watimiyo wakaramba achidana iwe ramba kunyararidzwa navanhu ane nhamo ndiwe watimiyo wakaramba achidana ona kana Mwari vakusimudza mukoma vanhu vanokuziva kana Mwari vakusimudza mukoma vanhu vanokuziva kana Mwari vakubvisa urombe vanhu vanokuziva kana Mwari vakubvisa urombe vanhu vanokuziva iyere uye iye uye iyere uye iye uye iyere uye iye uye iyere uye iye uye ona chero vaya vaimboti kana uri sewenyarara vachawadza mazambiya vava uchifamba ona chero uri dongi ona chero vaya vaimboti kana uri sewenyarara vachawadza mazambiya vava uchifamba ona chero ndiri dongi ona chero ndiri dongi iyere uye iye uye iyere uye iye uye iyere uye iye uye iyere uye iye uye ona ndichakutakurai moyo ndichakutakurai ona chero ndiri dongi aiwa chero ndiri dongi moyo ndichakutakurai aiwa ndichakutakurai ona chero vaya vaimboti kana uri sewenyarara vachawadza mazambiya vava ichifamba ona chero ndiri dongi ona chero vaya vaimboti kana uri sewenyarara vachawadza mazambiya vava ichifamba ona chero ndiri dongi ende vacharidza mukururu dongi richifamba yati vacharidza mukururu dongi richifamba ona chero ndiri dongi hazvina mhosva kuti ndiri ndokutanga kwatataka chirongwa chedu kachina chavaimbi pane National FM maro vacherereka mhosva kuti ndiri dongi chero ndiri dongi vachawa bhati remangwana racho Mwari ndo anoziva uchawadza mazambiya chete saka usatarisire munhu pasi nokuti auzoti Mwari vakamurongera zvipi rimwe ramangwana anditi ka mhosva kuti ndiri dongi mikana nenguva zvino yanguva yakasiyana siyana anditi ka makatungamira kare togona zongo kudarikai pamberi apo vakatemba ndonyaya yekutaurwa panapa ka isina zvamadodoreka regai munzwa kuti mimi ka ndiani kwatinaika muchina chevaimbi pazuva ranhasi ka live paNational FM makadiko ngoma tinofara makafara here aiwa isisu tinotamba yedu kuri sei kunobviwa aiwa kunobviwa kwakanaka chose aiwa tinozvikudza chose ndozvati vazhinji kutaura dai zvika kambe kaka vanokaziva kakurumbira chaizvo vachinzwa kudai mubvatonzwa manyukunyuku kuti ko iye akambokwapaidza kambo ikaka ndiani akambokwapaidza kambo aka anoitwa iye psalmist Tokmo Lamond Dube psalmist Lamond Dube makaberekwa gore ripi ndakaberekwa mugore ra 1991 musi wani 4 May maberekwa kupi kunonzi kwaNgundu ndakaberekwa kumasvingo kunonzi kwaNgundu anditi kapo aiwa zvinofadza chose ndo chikoro chenyu makafunda kupi nekukurira kupi
ndakadzidza kuchikoro zvakati wandei. Ndakadzidza kuchikoro chinonzi Zunga primary yangu yekutanga grade 1 kunonzi kuZunga kwaChiviuko kwaMuseva kunova iko kwandakabarirwa iko. Ndokubva ndazobva ikoko ndikanodzidza pachikoro chinonzi icho Runesu ikoko zvakare kwangundu kwaChiviuko. Ndokuzodzoka ndodzidza futi muKwekwe umu ndichiri mupuraimari zvakare imomo. Ndichibva ndazoti kuKwekwe pane chikoro chinonzi St Martin chiri kunonzi kwaMavheni kumaB padhuze pamaB. Secondary level yangu ndakadzidza kunonzi kwaNgundu paNgundu. Ndopa zvakaperera. Unfortunately handina kuzopedza zvangu form 4 yangu handina kuzoinyora. Ndakazorega nokushayiwawo zvikwanisiro. Handitika. Saka imi mungati makafunda zvikoro zvakawanda 4 chete. Ini ndakafunda primary chete ndakaita 11. Primary chete. Icho 12 secondary. Primary chete 11. Aiwa zvinofadza chose ka ndo zvinoita mukurarama manotereka ndo kamba kamanzvako kanonziko kana chero ndiri dongi. Aiwa zvinofadza chose sina yazvo regai ndibva ndambosumudza futi kamwe kambo kanonziko akandofunga ndo kambo katsvakatsva anzi magara munondida ndikarinaka akaka ndekaizvezvo akasati katererwa akari kutotanga kutotererwa zvaizvezvo. Handitika. Aiwa tinotenda chose. Right, regai timbonzwa. Zvamunosita ndizvo zvinondisimbisa chigariro. Vasingandidevenga zvamunosita ndizvo zvinondisimbisa chigariro. Pomerai zvamunosita ndizvo zvinondisimbisa chigariro. Vasingandide hazvina basa ende hamuna basa. Ndine murume akandisarudza handisiye. Ndiribukira mukandigura ndinomera. Mashoko enyu amunoreva anondisimbisa. Ropa harizi rembudzi neregwayana. Anondida baba. Baba munondida. Baba magara munondi. Baba magara munondi. Munondida baba. Baba munondida. Mweya mutene munondidawo. Baba magara munondi. Munondida baba. Baba munondida. Baba magara munondi. Baba magara munondi. Munondida baba. Baba munondida. Mweya mutene munondidawo. Baba magara munondi. Munondida baba. Baba munondida. Baba magara munondi. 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 Panguva yandakati kutsoka rwangu rotodzemuka. Mboni dzenyuwo Jehovha dzikanditsikira. Munondida baba. Mweya mutane munondidawo. Baba magara munondi. Idzi ndo dzatinoda kumakrusades idzi. Ndo dzatinoda kumichato. Ndo dzatinoda kumafaro kumabiko. Komana iwe. Ndawira mushiori wandinyukura Mesiya. Dzanga dzandibopa ngetani zvakaitwa Pita Mutiro. Mvura yekutambudzika mukandipukuta mukati nyarara mwanangu nyarara. Nyarara mwanangu nyarara. Masuwa azaruka Pita oye. Haizi nguva yekuchachema. Watirangarira Mwari. Haizi nguva yekuchachema. Masuwa azaruka Pita oye. Haizi nguva yekuchachema. Watirangarira Mwari.
haizi nguva yekuchachema inyarara wanditora musharuka wandigadza namadzimambo ini zvangu musekiwa indende wanditora musharuka wandigadza namadzimambo ini zvangu musekiwa indende zvikanzi nyarara mwanangu nyarara nyarara mwanangu nyarara a brand new offering akamboka tsvaka kachiri kupfungaira akachiri kupisa kantora tauro aka tauro nyoro chinyiko akomana ivi gore rino iro iri amene koko etositana kupi kwacho vaimbi vacho havasi kuita zvakanaka havasi kudzora tsvimbo vari kupfapfaidza right magara munondida munondidawo baba magara munondida baba mukoma Dube kambo aka makakanyora mafungei ndingati dzimbo zhinji idzi ndinowanzo kuimba ndakangotarisana neupenyu hwandinorarama saka nemachallenges emunhu anorarama muvanhu unosangana nemachallenges saka mukusangana nedambudziko umomo ndinotowana zvekunyora zvingafanana futi nesong inonzi chero ndiri dongi kana even inonzi hakuna chinoramba nedzimwedzi dzatakange tichiimba zvizhinji zvacho ndinotora kuburikidza neupenyu hwatinenge tichitongorarama mamwe hungava upenyu hwangu kana hwehama yangu kana hwasahwira wangu ndinotowana nziyo ipapa kureva kuti zvamunenge mangosangana nazvo mukurarama izvozvo haiwa zvinofadza chose ndova muri kunzwa psalmist T Lamondi makatangira papi imi kuti takuda kuita zvekuimba isusu taingoshaura kukereke maipinda kereke postori nopinda postori notungamirwa naBishop Matanike so tichishaura kudaro takazoita nguva yatekanogara kuSouth Africa uko ndopatakaramba tichingokurudzirwa nevanhu vainzwa tichiimba kukereke kuti madii mamboita zvekurekodi so ndingati 2016 ndiri kuSouth Africa kwakare koko takamboedza kurekodi asi taida kuimba chiri chipostori chedu chotunoita like acapella asi hazvina kufamba zvakanaka ndobva tambomira 2018 ndobva tatraya futi asi hazvina kufamba then 2019 ndobva ndakazombotraya kuti ndiite ndiri 1 kudawo kuti 2016 ndakatomboumba chikwata cheacapella asi hachina kwachakaenda 2018 ndobva taumba chimwe futi zvachina kwachakaenda kuda inyaya yekuti distance vanhu vanenge vakafambira mabasa kuSouth Africa uko zvasiyana nevanhu vari kugara kuno kumusha kunyika yedu so pana producer akazongouyawo kuSouth Africa ukanga abva kuno kuZimbabwe so pakuya kwake akauya ina Pastor Bande ndo pandakati rega ndichiita song imwe chete ndobva ndakumbirawo Pastor Bande kuti vandibatsirewo kuimba pasong iyoyo inonzi Onai Baba so iyo yanga yava 2019 saka kubva ipapo ndo pandakaona kuti ndine vanhu vashoma vatanga kuteererawo zvatataita ende nenewo ndakanzwa kunakidzwa nezvatataita ipapo ende zvazviri zvitsva futi zvazviri zvitsva kwandiri pakuti vanhu vanga vakuzvirumbidza ende zvavakuratidza kuti zvine kaunyanzvi kazvanga ndokubva ndachizvifarira zviya saka kubva ipapo handina kuzombonyanya kumira kanda kungoti single track tombotraya rikatombotraita chimwe chialbum ndiriko ikoko saka ndaimboita masingle kubva 2019 2020 2021 zvakare 2022 ndaindongoita masingle ndikamboita imwe futi I think 2022 here kana 2021 achanyatsoziva saka ikoko kumzanzi vari kutambira sei musambo wenyu ndingati
pakuzotambirwa kwawakaitwa wakangotambirwa ka1 sezvakangoitwa kubva wokuno kuZimbabwe. I think zvakangokonekta ka1. Panguva yataitsvagawo kuti vanhu vatiterere panguva yacho tisati tatererwawo nevakawanda. Even kumuzanzi kwacho vaisatiziva chero vanebha edu mamwe chayanodero vekumusha wanga vasingatozivi kuti tinomboita nezvokuimba. Right, rekai timbosumudza kacho kamakamborwa na mukoma Tremo Bande. Kanonzi chi? Inonzi Honai Baba. Honai Baba. Zero 713938538 vadautaura na Lamond Duet Tisaumisi avari muno live pane Channel FM 0713938538 kana kuti 0789600748 motaura navo vari kugona here kana kuti ngavasiyane nazvo vaende kunorima mambaira uko muri gute avasatipedzere nguva pamasaisai apa kana vachigona vaiwaka chakanaka mukaka urungwe ezve sando dzavo dzinongonzirikiti bvukwa vari ndisati ndaenda kurangu Ngomatube munoimbirei muchibvunza handina kunzwisisa bvunzo maunzwa Ngomatube pindurai zvandakubvunzai munoimbirei tinoimba iri nzira yekushumira gospel. Tinotenda kuziva kuti kuparidza kuimba kungafanana nokutoshumira pakuparidza chaiko. Handitika mavanzwa ka vanoimbira kushumira hanzi ndeimwe nzira zvakare yekushumira iyoyo nekuti kuna vamwe vanhu vanokwanisa kunzwa ka kuburidza nekuimba ikoko bata vanhu vakawanda bata munhu akavarairwa kutodzorwa paya. Tichingopanzwisa nyota mwari vatererika munozodzitsvaga munyatso kupedzera nyota patsima nditika apa tinoda timbonzwa hurukuro navo zvakanyanyisa nditika imhanzi ichawanikwa iyi ende vachataura kuti inowanikwa kupi sei nenzira ipi yacho asi panhasi uno apa tavinga hurukuro. Zero 713938538 ndikuona pana mumwe atori panhare karapa National FM Radio. Hello radio. Hello. Mazora Magadi yenyu. Mushe magadi. Ndinosimba hangu nditaura nani muri kupi? Nditaura na Zenda. Mukoma Zenda taurai na mukoma Lamond Duwe. Ndiri pambira pakapururira village. Magadi baba. Tofara magadi munhu waMwari. Mizike yakanaka zvisingaiti. Ndinokutendai zvikuru ama. Ndakutendai nemashoko aya. Amen. Ndakutonotendeuka ndandine nungo dzokenda kuchechi but ndakunotendeuka. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. Tinotenda. Aiwa kuna matoko kanaka mudikani. Kana zvatinoshaura zvichigamuchirika semuto wakanaka. Amen. Thank you so much. Zatenda mukoma. Kumana musatomboita nungu kana kuenda kunonamata vedu we. Kumana. Mwari akamukaoma ngwara achiti ndaita nungo dzekukupa mweya. Unonzwa sei? Akati ndakuita nungo dzekukupa mweya kuti ufeme mangwana.
unonzwa sei saka unofana kuramba wakagwinya chochete mabvi pamabvi apa right hanzi murume watipinza munyasha nemimanzi yake anogona zvemhando yepamusorosoro. Murume uyu ndini Chitova ndiri pano toni mukoma chitova hanzi Saumisi kwanzi mavapinza munyasha. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. Saumisi chibaba icho nziyo dzake moto murume uyo paheadlands apa lavu nedziwe. Thank you. Panako kekuti achandipindurako dairai kanodiwa nesister ari kucollege haana kuita dziraka asi angotaura kuti aiwa hanzisi vake vanokada hanzi vanogona zvavo. Ndinokomborerwa nenziyo dzavo ndimai Jacqueline Njerere vari kwachigodora kwamutare kumakomoyo right. Hanzi murume uyo anogona kunyanya song yake yekuti hakuna chinoramba yakandinyanyira hanzi yakandinyaradza zvakanyanya ndonzi mai Aiden ndiri pakuwadzana pamai Aiden maita basa imimi zvikanzi muimbi uyo anondigonera kunge Liverpool kunyanya ako chero ndiri dhongako kanondiitira ngazvirambe zvakadaro. Ndinonzi Godwin Nyasiye paEpworth right. Mukoma imimi muri kubata basa muri kunyika yeSouth Africa. Nziyo dzedu isisu idzi dzevana vedu imimi muri kuSouth Africa iko dzinoridzwawo here kune penyuro dzeikoko? Ndichitaura kurutivi rwangu handisati ndamboona dzichiridzwa ikoko. Handiti kam? Asi mimi kwaya kuno munonzwa tichiridza dzeikoko. Nodzidzo amen. Aya mazvinzera vanovateereri vakawanda vaimbi vanenge vari kuSouth Africa uko vekunoko vanototi mimanzi yedu isisu uko haitomboriri munepenyuno dzavo vanosimbisa asi isisu kunoku nadzo sikasika iko amapiano nadzo sikasika dzekoko tichikonawo kumhanyawo nechimuti chevana vedu vemuno munyika yeZimbabwe. Makomanaka ngatitsigirei vana vekwedu ava tinzwewo zvavari kuita chero vari kunyika kwedu. Ndosaka tine chirongwa chinonzi diaspora yapindira pane chinafyamo techizoti kune vana vedu vari ikoko asi mimanzi yavo haisi kunzwi ngavauye kuno yese mimanzi yese ngaiuye kunoku tikwapaidze inzwike kakumhuri yeZimbabwe right. Mavhidhios akamira sei? Mavhidhios tingati takaita iyo yokutanga yatakaita ya2019 ine vhidhiyo kozoita imwe inonzi hakuna chinoramba. Before hakuna chinoramba kune imwe inonzi zvichanaka ine vhidhiyo takaita vhidhiyo futi ndobva tazoti hakuna chinoramba ine vhidhiyo. Chero ndiri dhongi sezvichidai achandipindura. Saka mavhidhiyo akawanda. Mavhidhiyo akawanda. Anobatsirei mavhidhiyo? Mukuona kwangu mavhidhiyo ari kutibatsira pakuvhiwa kuri kuita vanhu vanovhiwa zvakanyanya machannels edu kuburikidza nevhidhiyo. Vhidhiyo yasiyana nesong, munhu anogona kungoteera kamwe chete achitosiya, but vhidhiyo unogona kuramba uchiita sei uchistreama pama platforms edu like YouTube. Handitika chero vari mhiri kwemakungwa vanenge vachida kukuonai vane shungu yekukuonai vanobva vangokuonera ipapo nekuti umwe kana ingori audio badzi anenge achida kunyatsokuti munhu ari kundiimbira zvinondibata mwoyo akamboita sei ndinyatsokuonana naye. Aiwa zvinofadza chose right. Regai ndimbokwapayidza kambo kanonziko hakuna chinoramba. Atlet Productions. Kana makambonzwa chinonzi chamboko kunziyo dzechitendero dzakamboburiswa muno munyika yeZimbabwe since independence akakashungurudza aka kabva kapinda muri muSecond Republic sadherere.
Ngoma Lamond mashoko amakaisa apa hapana zvinoshamisira. Zvagara zvinoimbwa zvakaimbwa nevamwe kare. Asi imimi marongedzero amakazozviita apa zvabva zvaita zvitsva zvakauya sepfungwa dzenyu. Ndingati panziyo iyi handina kushandisa ruzivo rwangu ndoga. Ngati pakadominata pfungwa ruzivo rwangu, ruzivo rwechikwata chefollowers of Christ, zvimwe chete naproducer akatitira music. Saka ndingati nyasha yaMwari ndo yakangotitungamira kuti tese pfungwa dzedu dzinde pamwe chete tigadzire chinhu chibude zvakanaka tiri pamwe chete. Wanga uri mukomberanwa? Takaita mukomberanwa pasong iyi kuti ibude semutoo wakadai. Ayayaya, amena munoti kudii? Ndii muri kuteerera. Juma anza aiwa kuimba kudi mutsimba kani zvirongoda izi kudai izvi unenge uchitopinda uchitoenda uchinakirwa uchirapa. Kwete kuita kudona kuita kurara naro vhesi remubhaibheri aiwa ndozvokutaurwa pane kuti aiwa zvinogona simple so hakuna chinomboramba. Right, 0713938538 kupinda pawere taurayi namukoma Dube live pane FM radio. Halo Omali Makasimbere. Ndiripo yangu makadiyo mukoma wangu, taurayi namukoma Dube. Mukoma Dube makadiyo muno Mwari Makasimbere. Ndakafara ini makadiyo. Ana tunashugutura pa Solomon. Kwakadiyo kwa muri ko muno Mwari. Aiwa akuri right, aiwa hanze mukomborera mukomomo. Tinotenda zvikuru. All right, maita basa. Thank you. Watapirirwa nei nayo Tinashe? Apa zvese voice ravo rakanaka, vanoenda zvakadzikama zvavo. Handitiyo? Sure. Asi pana vamwe vanopaparika ere pakuimba? Ndiani vanoimba senge vari kumhanyisa. Waita basa Tinashe. Natenda zvangu. Aiwa ndozva zvinoita izvo. Right. Chikwata chamunoshanda nacho mimi chinonzi chii? Kubva pandakatanga kuimba ndega munhu waMwari. Zvazvinezvi ndo pandatanga kutobuilda chikwata, ndisati ndaane chikwata chandoti chikwata chiri straight. Handitika. Ndokutaura chokwadi. Saka ndosaka muchiona kazhinji ndinoti kana ndichida kubatsirwa angava mabacking vocals, ndinotora kubva kuhama dzangu dzefollowers of Christ. Panotoda mabackings because ndanisati ndanyatsokugadzira chikwata. Asi ndiri kuona kuti nekwazviri kuenda uku kwakuda kuti ndigadzire
ndigadzire chikwata changu chakasimba handitika nekuti munogona kudeedzwa kunzi uyai kuno mutivaraidze uyai kuno mutivaraidze imamuna ipapo plus zviye zvokuti maungoenda muchingonotiridzira masidi apa haiwa ndezvekare zvese vanhu vanongaida kukuonai. That's true. Aiwa ndizvo zvoko aiwa manzwa mari vateerera nzaiva vari mushishi kugadzisa kachikwata kuti zvinge zvichifamba panguva inoteera iyo aiwa ka munovadana vauye kumichato ikoko zvakare vakasununguka chose hanzi chero ndiri dhongi vanogona mukoma avo rudoka ujiri ari pachigwende paushewe kunze apa kuri sei nhasi hanzi muimbi uyo ndewezhira ndiwo mubhoi wangu ndakatanga kumufarira nekambo dhongi ko kana achiti Psalmist zvinorevei ndini marange ku DZ4 kuma newsstands hanzi kana mchiti Psalmist zvinorevei. Alright, kuti Psalmist ndingati zviri kududzira kuzarukirwa kwemapisarema like kuzarukirwa kwemapisarema kuva nemapisarema ndingati kubudikidza nenziyo idzedzi dzatiri kuimba idzi zvizaruko zvinouya zvakandipa kuti ndinzwisise kuti ndingava ndiri kurudzi rwepsalmist handitika aiwa zvinofadza chose vamara vacherereka right. pane kamwe kambo zvekare kanonziko zvapera medozo zvapera zvokuita sei zvapera chingozvinzwirai kuti zvinorevei otongozvinzwirai baba nzwira pamuviri tsvimbo yaro adapi hanzi ingozvinzwirai pameganimi kuti zvapera zvacho zvii pakudii pakuita sei aiwa zvinofadza chete ndoka Psalmist Lamont Dueka patinawo live paNational FM manda kuteerereka tichingunotandara kudai zve tichidzikwapaidza idzoka muchirongwa chedu kachina chevaimbi patinokuka vana vemuno munyika yeZimbabwe vaimbi veduka vanenge vakapakataka zvitsva right. Regai tibva tangosumudza katika mdziko zvapera kumira pamugwagwa ndichipema zvikaine pano ndaneta kumira pamugwagwa ndichipema zvikaine pano zvandanzwa muchipfuura ndapota zvikaine pano ndanzwa muchipfuura ndapota zvikaine pano hakuna kaita sewe itandione baba hakuna kaita sewe itandione baba kana ndikaona urombe hunopera vamwe tine meso asi hationi zvedu tikabata pfuma ndinoidyawo senge ndave kufa semwana muparadzi ndinopepuka kana yapera unzi ndine mhuri ndinokanganwa inimo kana zvandibata ndinokanganwa inimo kana ndikaona urombe hunopera vamwe tine meso asi hationi zvedu itandione baba kuna kaita sewe unobata pfungwa murume mukuru kufunga kunge pfere narongi kuramba kudzurwa kunge kuchenjera izvo irima hakuna uchenjeri hwakadaro kuramba kudzurwa idori mhepo bvisa bhachi rokuzvikudza takura muchinjikwa utevere kana ukaona urombe hunopera vamwe tine meso asi hationi zvedu kwasatsekwa Clever takawira kuepu etikoko
Zvikanzaiwa. Psalmist vandibaya moyo yavo kam. Atete Susan Denunzi. Anaiwo pa uside apa. Zvikanzaiwa kam. Apakagoneka pakabatwa basa hapo kam. Right. Mainosta. Amasura sekwa tangu ziko zvikanzaiwa kam. Achibaba icho. The psalmist Lamont Dube isando hombezo zviridzwa nemashoko zvakaita hoche koche anoziva zvaanoita uyo 110 chaidzo anyway chiwalo kwachiputi kuhurungwe ndatenda hangu 07139853 murati. Halo halo makadiko tinofara makadiko aiwa tinosimba muritaura ina the psalmist psalmist makanyanya. Thank you. Ndinotenda zvikuru hama. Usman Paddington mazengera paguruve apa Nyadope Farmer. Kwakadi kuguruve uko hama yangu? Kuguruve kuri bho mukuru aiwa munogona zvenyu senge vanokubheka aiwa vakanyanya. Aiwa tinotenda zvikuru, tinotenda nerutsigiro rwamuri kutipa hama yangu. Aichokwadi ndimukaroaka mukeke kuti daira here kamwe so kanonakidza zvakanyorovera. Kana kuti daira ndikako chaiko. Imboita kuti waumalo wambotitwenyera kaiko kainyange mune zinyowani parikoke kakutombodiwa kanongoita kanyowani miti yose mukakagona be. Thank you so much. Aiwa bho muri uchi. Ndopa kutoenda zvikuru. Chokwadi wazvinzwa here wazvinzwa ndaita chitsidzo nemimwari ndaita chitsidzo nemimwari kupera zvapera kupera zvapera ndaita chitsidzo namwari 07139853 Financial FM Radio. Halo Hello, maskara seva umali. Tasura masura awo tutoro nani muri kupi? Mutaura na Fesedi mukusha kana chimaibono matsa dombosha ra showground apo. Ukurise nasi kudombosha wako nekachandwa. Aiwa kudombosha wako kanaka zvekuti. Right, taura nawo psalmist Lamont. Valamonti duwe munondigonera zvingaite makadiko. Tinofara makadi yazvanzi. Tinotenda zvikuru nemashoko. Ndakafarira songo yenye kuti dogeni sati ndatomboziva kuti munhu akaimba anonzani. Aiwa tinotenda zvikuru. Aiwa tinotenda chaizvo. Masongo yenye anokomborera ndoti ndikaridza iyoyo kuti dongi ndinonzwa Mwari kutosendera padhuze. Thank you, wonderful. Tinotenda zvikuru azvanzi. Rambai muchititsigira saizvozvo. Aiwa tinokutsigirai nemiwo rambai muchitishumirawo nenziyo dzenyu idzodzo. Amen, amen. Tinotenda zvikuru. Tinotenda maita basa. Tinotenda chose. Achandipindura Jesu. Right him. Achandipindura Jesu achandipindura 07139853 allo National FM allo. Pokana chekutaura hapana kana hope dzapera. Ndavataurona Banosta arungobvumira. Warungobvumira kaBanosta. Babanosta makadi. Muya makasimberawo mwana. Ndinosimba hangu matapirirwa. Aiwa mukomawo hapana chekutaura hapo. Vaimbori kugopesa panaii. Ngavazvipindurire vega kuti vanga vari kupi. Taiva pasi tinongoti inguva Mwari anenge asati ada kuti zvisvike kuvanhu nguva ndeyamwari. Aiwa kuidzira muchitiimbirawo musanyarare munziyo dzenyu dzinokomborera. Aiwa tinotenda zvikuru hama yangu. Mayaita zvakanaka baba. Aiwa chokwadi. Usiwaita kuti amaheya. Amaheya mubira futi. Aiwa zvakanaka. Right. Ndopa kutenda zvikuru amainosta patangwe sipapo kamwara kuitira zvakanaka kamadeko anhasika psalmist ndozoti nguva dzacho ndozodzoka dzoita shanja handitika. Amen. Right. Vada kukurukura nemi
kuda kusimudzira basa renyu nezvemimhanzidzi munobatika papi sei? WhatsApp nemakozi ushandisa since ndiri munhu ari kugara kuSouth Africa pari zvino. Ndizvozvo. Ndinoshandisa contact number yeku-South Africa inoti iyo +27 749 05 8621. Dzokorodza zvakare. +27 749 05 8621. Then pa YouTube tinowanikwa Psalmist Lamont Dube official. Facebook Psalmist Lamont, TikTok Psalmist Lamont, nemama social media platforms ese unosearcha vachiti Psalmist Lamont Dube. Right, ndozokoza zvakare ka number yako ka +27 749 05 8621 +27 749 05 8621. Ndopa mukwanisa kuabata ipapo kamukurukura navo pa WhatsApp ipapo manzwa apa kuti vanogara kunyika yeSouth Africa iko saka nokudaro kana mchizokwanisa kuvafonera ipapo asi pari zvino vachiri muno zvavo mazuva mairi matatu aya vanenge vakudzokereko saka asi pa WhatsApp aiwa munopedzerana ipapa munotaurirana. Right, Psalmist 30 seconds mongotoerawo akapela yekambo kamuri kuda imimi panziyo dzenyu dzamakakwapaidza. Alright. Mwari mukadaira vanhu vanovhunduka ava, nyange vandikande mugomba ngavazive kuti Mesiya hamundisiye, saka kundikanda mugomba izvi hazvirevi mandigona, ndinaye mutumwa anogona anoparadza chero gona, heri munodairaga. Thank you. Aiwa, ndofunga mangozi nzira meka kuti aiwa ka huro yacho iripo, chipo chacho chiripo chose. Aiwa ka this Psalmist tinopa kutenda zvikuru nekuuya kwenyu. Mashoko enyu ekupedzera kune vateereri. Kuvateereri vedu ndoda kukutendai zvikuru nokunditsigira nokundigamuchira music industry zvinova zvinhu zvandanga ndisina kumbotarisira. Kubva mugore ratasiya iri gore rapera patakabudisa song inonzi hakuna chinoramba. Kusvika pari zvinezvi ndiri kuona respond yakakura kubva kuvanhu ruzhinji rweZimbabwe. Vamwe tichifamba kudai vanotosanganawo nesu vachitikwazisa vachiratidza kuti vanhu vari kutiziva kuburikidza nemusic. Saka ndoda kutenda Mwari zvikuru nechinhu chakadaro. Ndiri kuvavimbisa nziyo dzedu idzi dzavanzwa idzo inoti iyo zvapera neimweyo inoti magara munondida, inziyo dzaredu kuti dziteererwe kubva musi weSunday 15 June. Dzichange dzatekeshera kumaplatforms edu. Takavagadzira kunyari nemavidhio zvakare, music yedu iri kuya nemavidhio. Saka ngavagadzirire musi weSunday. Ndotenda kuti by 9 o'clock vanenge vatowanadzo. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru. Psalmist muwe nenguva yakanaka chose. Tinotenda zvikuru. Alright, amari vateererika vakatanga kumashoma 2017 2018 ikoko wanga vari dhongi panguva iyoyo. Iko zvinezvi dhongiye ndorakuwaridzirwa maZambia. Vanhu vese vakupembera, vakunakirwa, vakurapwa. Ndatopa kutenda zvikuru. Mwari akuitira zvakanaka. Ndo atatinaka kuti Psalmist Lamont Dube all the way from South Africa sichizvaro chemuno mwana wezhira uyu pakutenda zvikuru. Mwari akuitira zvakanaka. Ndatendangu tomira mzana unengo za 10 o'clock. Mwambesera kunyumba ya mpepo ya Nation FM mutera kuntaisa unozafika pana 10 o'clock 10 mvenkani.